Nhasi toda kutaura pamusoro pemupeperekwa. Mweya watinoti mupeperekwa kana kuti mhepo yatinoti mupeperekwa imhepo yakamira sei? Takataura tikati pose panouya mudzimu, mudzimu unogona kutsvaga mashavi awo, asi kune dzimwe mhepo dzinogona kungohakirawo pamudzimu dzinenge dzisina kutsvagwa nemudzimu. Pachivanhu tinotaura pamusoro pembereka. Mhepo dzinogona kuuya dzakaipa kati mhepo dzakashata dzinouya dzichiteverana nemudzimu. Dzinogona kuve dzimwe dziri mhosva dzinenge dzakaparwa mukati medzinza. Mhepo yatinoti mupeperekwa kati mbereka imhepo inofanirwa kubviswa pamudzimu, ndosaka tichiti panofanirwa kuitwa chenura pamudzimu. Saka mupeperekwa imhepo inowanikwa iri kumadziva, asi haisi njuzu. Vazhinji vanoti kune njuzu yemupeperekwa. Mupeperekwa imhepo inowanikwa ichingopeperekawo iri kumadziva asi isiri njuzu. Asi chiripo pamupeperekwa ndechekuti imhepo inotevera panenge pane shavi renjuzu. Tingagona kutaura tichiti mupeperekwa ishavi rinoteverana nenjuzu. Panenge pane shavi renjuzu, kazhinji panoita mhepo yemupeperekwa inogona kuteverana neshavi iroro. Ndizvo zvakakoshera chenura kuti mhepo iyoyo inoteverana neshavi renjuzu inge isipo. Kazhinji shavi renjuzu rinogona kuzotadza kushanda zvakanaka nepamusoro pekuti rinenge richivhiringidzwa nemhepo yomupeperekwa. Ndiyo mhepo yatati timbotaura pamusoro payo nhasi, nekuti takati hadzisi dzose mhepo dzinobva kumadziva dzakanaka. Tine dzimwe mhepo dzinobva nekumadziva dzisina kumira zvakanaka. Ndidzo mhepo dzakaita semupeperekwa. Saka mupeperekwa chii? Kumadziva kune vanhu vakatsakatikirako nenzira dzisina kunaka. Mweya yevanhu ava ikatadza kuzorodzwa, ndidzo mhepo dzengozi dzekumadziva dzinongopeperekawo dziri kumadziva. Mhepo idzi dzinogona kunetsa pamunhu, munhu oudzwa kunzi une mhepo yekumadziva, munhu ofunga kuti ane njuzu, asi ichitori ngozi. Saka tiri kuti kazhinji mupeperekwa inoteverana neshavi renjuzu nekuti zvinenge zvichingova zvose zviri kumadziva. Panotsvagwa shavi renjuzu nomudzimu, mupeperekwa unogona kungoteverawo ipapo. Ndosaka tichiti tisatanga tapembedza mashavi tisina kugadzirisa mudzimu, nekuti patinenge tichigadzirisa mudzimu tinenge tichibvisa mhepo dzakaipa. Saka mhepo inonzi mupeperekwa tinoiona zvekare ichiuya kuvanhukadzi ichiuya kuvanhurume. Zviripo zvainosvika ichiita kana tikatambira mhepo iyi tisingazivi kuti tiri kutambira nemhepo yemupeperekwa. Zviripo zvainokonzeresa mukati meupenyu. Ngatitangei tichiona mukadzi anenge ane mhepo yemupeperekwa atambira mhepo yemupeperekwa vasina kugadzisa kana kuibvisa pavanenge vachitambira manjuzu kuti chii chinowanzoitika. Kana vanhu vakatambira mhepo yemupeperekwa ari munhukadzi, chekutanga mukadzi iye haroorwi, ndochekutanga, nekuti mhepo yemupeperekwa haigoni kuti mukadzi agare mumba. Imhepo inowisa chipfambi, imhepo inowisa gumbo mumba gumbo panze, imhepo inongoita kuti dzimweni dzenguva mukadzi angoti handichadi murume pasina zvikonzero zvakadzama zvokuti ari kurambirei murume, nokuti inomutuma kuti abve mumba iyi achinovaka imwe imba, abve pane imwe imba, achi haagutsikani nemumba maanenge ari. Chero akabva pamurume uyu akapinda pane mumba me, mumba memumwe murume, anonzwa zvakare asingagutsikani mumba iyoyo anenge apinda, zvekuti anenge akutonzwa kuda kunovaka futi imwe imba, nokuti imhembo imhepo inongopepereka. Ndosaka tichinzi tine kune mupeperekwa. Mhepo yekumadziva inongopepereka iri kumadziva. Kana ikatambirwa pamunhu, munhu iyeye anongopeperekawo sezvinongoitawo mhepo iyoyo. Haagoni kudzikama. Haagoni kuudzika chinhu. Anenge achingopepereka sezvinoita mhepo iyoyo. Saka kuti dzimweni dzenguva avake imba, agare pamba, aite musha, adzikame kana ari munhukadzi, zvinenge zvichinetsa. Ndizvo zvinongomukwevera kuti aite zvechipfambi. Inenge ichingoda munhu ane mari, ndiyo mhepo yemupeperekwa. Ikasvika pane munhu ane mari, pane murume ane mari, inodya kupukuta mari yose yokusvika yapera. Kune vamwe varume vanoti pandakangoroora mukadzi uyu zvinhu zvangu hazvina kuzombomira zvakanaka, ndipo pandakatanga kudonha, nokuti mhepo yemupeperekwa haisiyi munhu ane pfuma. Inoti ikasvika pamurume ane pfuma, inoda kupaza pfuma yose, kusiya pfuma iyo pasisina. Kana yapedza pfuma iyoyo, yotsvaga zvekare mumwe munhu ane mari. Mhepo yemupeperekwa imhepo inoda kuongororwa, nokuti inogona kutitadzisa chipfukuto chinokutadzisa kuti wasvika pane munhu ane mari, kuti zvinhu zvichifamba muchiwedzera pfuma, haiwedzeri, inopera. Ndiyo zvinoita, ndizvo zvinoita mhepo yemupeperekwa kana ichinge iri pamunhukadzi. Mhepo yemupeperekwa inoendawo pamunhurume, ine zvainokonzera kana yasvikawo pamunhurume. Ndivo vanhurume vaya vanongoti nhasi varoora, mangwana varamba, nhasi varoora, mangwana varamba. Haagutsikani nemukadzi waanenge anaye mumba. Anongonzwa kuti dai ndawana mumwe mukadzi. Murume ane mhepo yomupeperekwa haavaki. Haana chinhu chaunomboona achinzi anovaka, avakawo chinhu chikamira. Anogona kuve ane mota yakanaka asi zvigongoperera pakuti a ah, murume uyu ane mota, kana kuti a ah, murume uyu ane mari, asi mari iyoyo isina zvainobudisa. Kune vanhu vanoita mari, vane mabasa anovapa mari vari vanhurume, asi chinobuda hapana, nokuti akangoita mari mhepo iyoyo inongoti dai mari iyoyo yaenda, dai mari iyoyo yaenda, asi mari ichiitika, asi mari isingagari. Munhu achiita mari asi mari iyoyo isina chainovaka. Munhu achida kuti akaroora mukadzi onzwa kuti a ah, uyu mukadzi uyu handichamudi, dai ndaroora mumwe. Mhosva pamunhu ane mupeperekwa kana ari munhurume hadziperi, nokuti munhu anongoda kuripiswa. Ndivo varume vamwe vatinongoona vachingonotora vakadzi vevanhu vachibva vabatwa. Akatora mukadzi wemunhu achibva abatwa, oita mbiri yokubatwa nevakadzi vevanhu achiripiswa. Mhepo yemupeperekwa inongoti dai pfuma yaparara. Haione kuti apa ndakupara mhosva, kunyanya mhosva dzevakadzi. Pamwe kana tiri kutaura mazuva ano kune matare emaintenance anenge ane nyaya dzemaintenance dzinosvika 5, hadziperi nokuti zvinongonzi dai pfuma yaparara. Saka mupeperekwa tinoiwana kwose kuvanhurume nekuvanhukadzi, ichingonetsa zvakada kufanana, nokuti haipo pakuti munhu agadzikane agarewo pasi. Inenge ichingopepeta zvinhu kuti upfumi, kwete kuti pasare upfumi hwakanaka, asi kurasa upfumi hwakanaka ichitora zvinhu zvakashata, zvinhu zvichingoenda. Ndo zvakaipira mhepo yemupeperekwa. Tikabva pakutaura kuti inonetsa sei mhepo iyi kuvanhurume nekuvanhukadzi, chimwe chatinofanira kungwarira pamhepo iyi ndeyekuti kune n'anga dzinotora mhepo iyi dzobika mhepo iyi nemushonga kuita shavi. Ndo chimwe chiripo, robva raita shavi ravanogona kutengesa. vachitengesera vanhu vachiti vari kukutengesera njuzu. Zvinenge zvabva pamhepo iyi inongopepereka iri kumadziva. Saka tinana chiremba vanogona kugadzira mhepo iyi yemupeperekwa voigadza kana kuitengesera munhu. Munhu anenge achida kurapwa asi iye asina mudzimu une mashavi anorapa oita sei? Ndipo paanoenda kuna sahwira osvika kuti ini mudzimu handina asi ndinoda kurapa. Hun'anga hwekuromba kana chiti hun'anga hwakarombewa kazhinji imhepo yemupeperekwa inenge yabikwa nen'anga yobva yosikirwa pamunhu kuti munhu iyeye achishandisa mhepo iyoyo seshavi renjuzu. Njuzu harisi shavi rinotengwa. Ukaona munhu otenga njuzu pane chinenge chatoshata ipapo, pane chaipa. Anenge atengeserwa mhepo yemupeperekwa yakabikwa nemushonga ikagadzirwa seshavi. Ndipo paya patinoona munhu achibudirwa asi papera makore mashanu maviri haachabudirwi. Munhu anoenda kun'anga achinoda kunotenga mudzimu, kana n'anga ikatadza kunokweva mudzimu uya, inokugadza mhepo yemupeperekwa inenge yakabikiwa yobva yobuda semudzimu pauri. Yobva yotomborondawo matare nyaya dzichiitwa nemhepo iyoyo nokuti inenge ichionaka imhepo mhepo inoona saka asi mhepo iyi panenge pane zvimwe zvaisingagoni nezvaisingazivi zvemudzinza zvekuti ikasvika pane vanhu vanonyatsobvunzisisa panenge pane zvaisingazivi kunyanya kumazita uku panenge pane mazita aisingazivi zvokuti munhu anogona kushandisa njere dzake asi ane shavi raakatenga roita sekuti ishavi iroro mudzimu asi shavi iri rinenge roshandisa njere dzemunhu zvaanoziva iye usiri mudzimu ndozve zvekare zvinoita mhepo yemupeperekwa saka ndiri kuti mhepo yemupeperekwa inogona kugadzwa pamunhu wonzi une shavi renjuzu iwe usina shavi renjuzu apa munhu aakuita mari nokuti iwe kana ukagadzwa shavi ukatanga kurapa unodzoka uchinotenda munhu uya waunoti akandigadzira asi munhu uyu chaakaita haana kugadzira mudzimu anenge akakurombesa kune vanhu vanoromba vachiziva kune vanhu vanorombeswa vasingazivi Kune vanhu vanopiwa mhepo yemupeperekwa vachiziva kuti vakutora mhepo yemupeperekwa kuti vaishandise mumatare avo vachida kunzi vanobudirwa vachida kunzi vanorapa asi vorapa nezvekuromba zvangofana nemunhu ane chikwambo saka mhepo yemupeperekwa inogona kushanda sechikwambo asi iwe unenge uchinzi une njuzu iri njuzu yokuromba ndopanoti mupeperekwa mhepo dzengozi dzekumadziva dzinoshanda zvakawanda tinofanira kudzingwarira kana munhu akaita zvekuromba izvozvo zvekunotsvaga kuti akwanise kurapa ndivo vanhu vatinozongoona vachigadzawo nokugadza munhu kuti une njuzu une njuzu une njuzu nokuti pamwe vakadzidziswa kugadzira mhepo dzemupeperekwa kuti dziite njuzu vongofamba vachigadza vanhu asi voona kuti ah, wava kunzi wakaromba iwe uchiti une njuzu yako inokushandira asi kahama dzinenge dzochema kuti taakupera newe woshaya kuti zviri kufamba sei pamwe unenge wakagadzwa mhepo yemupeperekwa usingazivi asi vamwe vanombairomba vachiziva kuti panapa ndakunopedza dzinza mhepo yandatora yengozi yekumadziva iyi ichapedza dzinza asi vanenge vachida kungonzi vanzi vanorapa ndipo pamwe patinoona kuti munhu anorapa asi zvimwe hoyo onozvara vana vasina pfungwa dzakakwana hazvisi kuitwa nemudzimu izvi munhu akanoromba mweya wakanoromba munhu akanoromba shavi raakanoromba rinouya vemazuva anoti vachiti Vana vava mazimcare, roitisa vana mazimcare nemhaka yekuti vakanoromba. Un'anga hwacho hauna kubva pasi, hwakabva pamupeperekwa wakagadzirwa kuti uite shavi rinobata matare. Asi kuromba kune mibayiro inouya nekuromba. Unopedza hama, vana vanoita mazimcare. Chero ukagadzwa shavi iri remupeperekwa usingazivi, uchaona zvimwe zvinoitika mukati meupenyu zvisina kunaka. Uchangoona hama dzichipera asi dzichinongedza iwe, woshaya kuti chii, nokuti kune uroyi hwokutsvaga. Kune huroyi hwokugadzwa usingazivi, wongonzwa kunzi munomuka amai, munomuka baba, munomuka, woshaya kuti zvakabva nepi. Nekuti pamwe patinopinda tichitsvaga rubatsiro, tinogona kugadzwa mhepo dzatisingazivi, tinogona kutemerwa nyora dzatisingazivi, taakugadzwa njuzu dzatisingazivi dzakutemerwa pamuviri pedu dzichazonetsa mangwana takunzi takaromba. Tinopiwa zvinhu zvatinopiwa kuti tifambe nazvo, tiuye nazvo, tonotora zvinhu zvatinogamuchidzwa kuna sahwira, touya nazvo mukati memusha medu, tonzi une shavi raunaro raunobva wagumbatira kuti ndine njuzu yangu. Apa wapihwa mupeperekwa, uchiroorwa haucharoorwi, wava kungofamba nenyika. Pamwe unombotanga zvichafadza nokuti pamwe unenge uchiwana mari, uchitengerwa mazimota, asi magumo azvo panenge pakunzi ndiye uya anga nemazimari, mukadzi uya haasisina. Pamwe wakubaika nokupondwa nevarume nokurohwa nevarume, nokuti mhepo yemupeperekwa inomboshandawo zvakanaka, masi magumo azvo zvine misodzi nekuchema nekupondwa, zvine tsaona mukati mazvo, nokuti zvinhu zvatinonorombeswa zvine kufara kwenguva diki diki, asi upenyu hwakareba huchange huri upenyu hwokuchema. Pamwe ndopaunongoti ndine murume wandinorota ndichiita bonde naye, wotonendera hama kuti hama dzakaromba dzinondishandisa, asi iwe ndiwe wakanogamuchira mhepo yausingazivi kuti inobva nepi. Kana iri mhepo yemupeperekwa yechinhurume yaiswa pamunhukadzi, panotova nedambudziko. Imba hauvaki nokuti inenge yakukuita mukadzi. Ngatizivei mhepo dzatinogamuchira. Ngatisafamba muninga imwe chete kana tanzi tine njuzu. Ngatifambei ninga dzakawanda. Vanhu, madzisahwira, n'anga dzotaura chinhu chimwe kuti une mudzimu une njuzu, une mudzimu une shavi renjuzu. Haikona kunzi une njuzu isina mudzimu. Tichenjere kugamuchira mupeperekwa. Zuva richibuda richivira, hauchina zororo mukati memusha, hauchina zororo mukati memba, haucharari dzinobuda, nokuti wakuona zirume rinouya richirara newe. Zvinoda kutariswa. Hadzisi mhepo dzese dzekumadziva dzatinofanira kugamuchira. Dzimwe mhepo ndedzekuti titange tatarisa. Ngatidzidzei mhepo dzekumadziva. Mhepo yemupeperekwa haisi mhepo yakanaka. Kana tikaita shavi renjuzu, tine mudzimu une shavi renjuzu, ngatione kuti harina here mupeperekwa warinaro tisati tapembedza, tisati tagamuchira. Ndinowanzotaura ndichiti kana tine mudzimu une mashavi, mudzimu wewo unoda chenura kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka, kuti mhepo dzese dzakaipa tisangogumbatira mhepo dzese tichiti pai ndedzekumadziva saka injuzu. Zvimwe zvatiri kugumbatira zvinotinetsa kufamba. Chinhu chikuru, ngatifambei paviri patatu tichiudzwa chinhu chimwe chete. Patinofamba patatu hakushayi vaviri vanotaura chinhu chimwe chete. Tisati tagamuchira chinhu, tisamanya kuti handei kumadziva tinopembedza njuzu nedzatisingazivi. Ngatitange taongorora njuzu dzedu dzatiri kunzi tinadzo. Kana tine njuzu, tine njuzu yemudzimu yakatsvagwa nemudzimu. Chinotungamira mberi mudzimu, shavi renjuzu richitevera. Ndiyo hurukuro yatati titaure nayo pamusoro payo nhasi. Tizive mhepo dziri kumadziva, tisagamuchira mhepo dzese dzese. Kana takuda kuitawo n'anga tisina mudzimu nemashavi anorapa, ngatimbozirai kuti takuromba, tichapiwa mhepo dzakagadzirwa. Tikada kubudirwa isu tisina mudzimu, n'anga ikatadza kukweva mudzimu inongokugadza mhepo yemupeperei paiwo kuti iuye pauri, ibude iite matare, nokuti wati unoda kurapa, wati unoda kukweva mudzimu wausina. N'anga haigoni kutenda kuti yakoneka. Ishoma madzisahwira anotenda kuti akoneka. Ngatingwarirei zvinhu.